Hi, ndinonzi Brilliant Smoke. Nokuchingamidzai muchikamu chekutanga chechirongo chedu zvirwere zvemunyika. Nhasi tinoda kutaura nezvestroke. Yakazonzi stroke nekuti inongouya sudden. Unotorara zvako uchingonzwa kamusoro mangwana makuseni watonayo. Stroke inobata vanhu 15 million pasi rese pagore negore. Pa15 million ivavo 5 million vanobva vatoremana zvachose. Asi vamwe 5 million zvavo vanokwanisa kupora kudzokera pekare. Chii chinenge chambonyatsa kuitika? Uye vanhu vapi chaivo vanombonyatsa kubatwa nestroke? Stroke inowanza kubata vanhu vati kurirei vadarika 65 years. Asi inobatawo zvekare vadiki kudarika ivavo. Chinenge chaitika pastroke ndechekudai izvi. Pfungwa dzinoda oxygen inofamba iri muropa. Zvino pakaita kukanganisika kwekufamba kweropa richienda kupfungwa, pfungwa dzinokuvara. Pfungwa ndidzo zvekare dzinokontrola mafambiro emuviri. Saka zvinoratidza kuti waita stroke zvinosiyana siyana zvichienderana nekuti ndepapi pepfungwa pakuvara. Pane pekuti ukakuwara pepfungwa unotadza kufambisa gumbo. Kozoita pamwewo pekuti ukakuwara roko harizombofambi. Dzimwe nguva fesi inobva yabhenda, muromo unoenda pasaidi. Munhu aratidza zviratidzwa izvi anofanira kubva atoendeswa kuchipatara panguva iyoyo. Unokwanisa kumuendesa nemotikari yenyu, kuhaya mota kana kufonera ambulance. Stroke inokwanisika kurapika kana muchinge makurumidzira munhu uyu. Mukamunonokera inogona kumudzokorora zvakare. Vana chiremba vachinge vaona munhu wavo asvika aine stroke, chekutanga vanomuvheneka kuti vaone kuti iyo stroke yaambori nayo istroke yemhando ipi. Pane mhando mbiri dzestroke zvichienderana nekuti dzakonzereswa nei. Yekutanga inokontributa 85% yemastroke edu inenge yakonzereswa nekugwamba kweropa kana kugwamba kwemafuta chaiwo ari mutsinga dzinoendesa ropa kupfungwa. Yechipiri ndiyo inokonzereswawo nekuputika kwetsinga dzemupfungwa. Dzichinge dzaputika kudaro ropa rorasikira mupfungwa, pfungwa dzobva dzakuvara. Right. Ndinamgomagavhazi izvezvi. Tada kuchitaura manje kuti kana mavital signs epatient achinge astable, vana chiremba vapedza basa ravo vamupa mapiritsi. Asi izvozvo zvega hazviite kuti gumbo ridzoke pakushanda zvekare. Izvozvo zvega hazvitoti roko rishande zvekare. Hazviiti zvekare kuti speech ibva yadzoka. Urapwa hwakakoshesesa ungachiwana munhu aita stroke unobva kuna ana mazvikokota veinonzi stroke rehabilitation, vanonzi ma-occupational therapists. Ma-occupational therapists manje anokubatsira iwewe kuti ugone kuzviitira wega, tichi-ignore the fact yekuti wakamboita stroke. Aiwa, zvinhu zvakatikoshera kuti vanhu vedu vanga vachiziva kuti saka imimi sema-occupational therapist munonga muchizvifambisa sei kuti munge muchidzorera munhu pakuita zvinhu, because tirikuti munhu wedu aita stroke gumbo harichafambi, ruoko harichafambi, muchaita sei? Right. Isusu chekutanga chatinoita pane inonzi activity retraining. Ndiye kuti zvinhu zvawanga uchimbogona iwe wanga uchigona kufamba handiti wauya kwatiri tinokudzidzisa zvekare kuti kufamba kunonzwai, kuchinzwai dhenana kusvika wakuzvifambira. Hausi kugona kubata iwewe, tinouya tine maactivities atinokudzidzisa zvekare kuti roko manje rinobata richidai. Ndizvo zvimwe chitezvo nekumeso tokudzidzisa zvekare speech. Alright, mukutidzidzisa kwenyu kufamba, kutidzidzisa speech yamuchareva kana kubata, mune zvinhu here zvakadai zvamunonga muchishandisa zvinoita kuti titi vanhu vedu vanzwisise kuti chii chinonga chichinyatsa kuitika chaipo? Hongu, tine ma-equipment akasiyana siyana atinoshandisa kubvira pane zvatinoita kuti tistimulate mamuscles edu, iyoyo inenge yatongo stuff like electricity tinewo zvekare pamwe pekuti tinozoona kuti munhu uyu kauyu patave apa kapa ticharamba tichingomupedzera mari tichimuti tiri kukurapa. Tinozoshandisa iyo yatinoti rehabilitative method yekuti taakucompensata for what you could not do. Taakutora isusu crutch, taakukupa walking frame, taakukupa ma-aids ekuti ukwanise kunozvishandira kuzvifambira uri wega usinganetse vanhu kuti ndada kuenda kutoilet ndibate ndiende, wakuzvisimukira wega. Ndo zvimwe zvakawanda mamwe ma-aids atinoshandisa.
Alright. Zviripo zvakajeka. Saka aya ma-AIDS aya munonga muchitanga kumashandisa munhu pastage ipi? Kushanda kwamuna muchiita zvine mastage here kana kuti tinoda kunzwisisa ipapo? Hongu, stroke pachezvayo tichiirapa isusu ine mastage atinotarisa ekuti atinotiwo pachirungu mastages of recovery. Ndo mastages ekupora kwemunhu. Kubvira pekuti iwewe wakangorara pamubhedha, hongu mavital signs ako ari stable but wakangozvambarara, simuka amai, hamusi kugona. Saka isusu ndo patinouya totanga kufamba nemi. Tabva pastage iyoyo pane stage yekuti muchange makaomarara, ruoko rwakaomarara, tinoiti istage yemasinage, but tichafamba nemi nekuti iyoyo hapana chamunenge makuti makukwanisa. Ndinoona kuti process yemuritaura iprocess yakati rebei inoinvolva kubuda kwemari, but tirikuti munhu achange achibudisa mari, uyu patient yedu iyi haisiyo inganga ichizoshandira ichibudisa mari. Mune here zvamungabatsira kune vanonga kufamily munoita sei kuti vanzwisise zvinonga zvichiitika? Zvandambotaura maoccupational therapist havashandi zvavo vari vega, asi ivo ndo vana mazvikokota, ndo vatingati mateam leaders panyaya iyi. Zvavanoita vanoita inonzi group therapy kana kuti caregiver training. Caregiver training ndeye kudzidzisa vakatenderedza munhu wedu anenge awanikwa awirwa nestroke, kumudzidzisa kuti stroke chimbori chii, tobatsirana sei nestroke, uye kubuda kwemari iri kumbobudirei, zvichazosvika kupi. Zvese izvozvo tichidzidzisana tichitese kuti tinzwisise. Pakajeka ipapo. Vadiwa vateereri, kana tine mumwe mubvunzo yetinonga tichida unobvunza, tinawo Mr. Brilliant Smoke, our occupational therapist, varipo kuti vange vachipindura zvizhinji. Ndizvozvo tinobatana muchikamu chinotevera. Bvunzai zvenyu, sunungukai. Ende imimiwo kana muchida kusajambwa nezvakawanda zvatinotaura panapa zvinokwanisa kugadzirisa utano hwenyu, ndinokumbirawo kuti mubaye kabhatani katsvuku kari apa kakanzi subscribe, nekabhero kachona kari paside. Wadiwa vateereri, tinokutendai nekutarisa chikamu chino. More about stroke and other conditions will be coming to you from your occupational therapist, Jotham Gavio and Brilliant Smoke. Cheers.